The SADC board aiwa havasi kumira vari kumobilizer. As you know kuti nyika yeZimbabwe yakatarisana ne the upcoming SADC summit pamwe chete ne the industrialization week. Pane update inobudzwa nevakomana vekuSADC yataona kuti aiwa iri kubva panyika yeZimbabwe. Sapina mashoko as an update yaonopa nyika yeZimbabwe ndo pava pano kuti go subscriber wolaika wotina on the bell icon tipinda paendo pavo vanyora vachiti the 7th SADC industrialization week promoting regional growth is set for 28 July to 2 August 2024 in Harare. Zimbabwe Ministry of Trade spokesperson Elijah Mukbonda said the platform will identify investment opportunities across Southern Africa. Ndo nawo dziri kubuda is an update, but kunoti this update iri kupinda munyika yeZimbabwe vanhu vakatarisira kune the SADC board kuti the SADC region yaifanira kuita something but the disputed flawed elections akaita mugorapfura ra2023, but as you can see vangoita same report yakakanwa pasi pekapeti ndobva vanyarara. Ike zvino they are carrying out these events, the industrialization week, the SADC summit in a region yavari kuziva kuti aiwa makaitwa maflawed elections zvakanyasa kubuda zvikaprovidwa nethe siomo report. Muri yeZimbabwe chipotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pevakomana ava kuti aiwa is this SADC board still authentic kana kuti zvatongova zvekuzivana amen kuti chichiitika. Hadi kumenda zvakawanda chipotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi. Pinai comment section medu musana subscribe like turn on the bell.